Mhepo yachona makaisevhaivha sei iyoyo yekuti maakudiwa kwamune muchiridza ikoko nemadzimai vakasiyana-siyana vemumabhawa nepakati makaikunda sei mhepo iyo chamupupuri? In short, they say gwenda haina mavanga. So maybe ungoriwo mugwenda wakangotibata. Ndokupuzera. Kungotya nguva munhu anotya. I remember sometime titaura kuna Tuku, taifeya here and there. But Bamin, chinoita music hausiri unoita. Hello, and welcome back to Deep View ZW. Today, we take a closer look at the life and remarkable journey of Zimbabwean music legend Leonard Zhakata. In this interview, he reflects on his career, the discipline and consistency that have kept him relevant in the music industry for decades. Zhakata reveals one of the key reasons he managed to avoid many of the challenges that affected some of his fellow artists. He explains that staying away from distractions, particularly relationships with multiple women, played a significant role in keeping him focused on his music and career. He also speaks about the valuable guidance he received from producers and respected musicians, including the late Dr. Oliver Mtukudzi, whose advice helped shape his journey. Without further ado, let's hear directly from the legend himself. If you enjoy this content, don't forget to like this video, subscribe to Deep View ZW, and share it with others. Your support helps us bring you more inspiring stories and in-depth conversations. You were young and, you're experiencing stardom and the limelight and I guess the money as well that time. Magazikwanisa say, especially munguva yoyo, to remain level-headed, with the fame and everything going on. There's something about money. Inokutuma kuita zvausuruda kuita zvaunga usina kuronga. But I think ndakawana good guidance from my producer, the late Mdara Time Mabaleka. Akandidzikamisa. Even when I had enough money to buy a car and a house, I continued cycling chena zvangu basi. Oh, yeah. Mari yekutotenga imba nemota iripo. Yeah. I continued cycling chena zvangu basi, maybe more than 8 months nichingodaro. Wow. What was the idea behind that? Kuti maisada kukrumidzira mari to act in the moment. Ndakangoadviswa kuti no, remain the same. Wow. For a while. That's so powerful. And I guess that's how your career has been. You have remained the same over the years. And yeah, as I said, Kuti, when you then experienced stardom, you were not after the fame. But then time yoyo, mepo yacho yaito kukura zvikare because ndoma zvanga HIV and AIDS and zvakawanda zvichisangana nemaartist yokuti anenge awana fame. Mhepo yachona makaisevhaivha sei iyoyo yekuti maakudiwa kwamune muchiridza ikoko nemadzimai vakasiyana-siyana vemumabhawa nepakati makaikunda sei mhepo iyo chamupupuri? In short, they say gwenda haina mavanga. So maybe ungoriwo mugwenda wakangotibata. Ndokupuzera. Kungotya nguva munhu anotya yeye. Yeah, so maskaza hatina kuzowana maskaza. All right. Maitotyawo kuti no I can't. But then maisazonzi nevamwe makapusere because mune makakomberedzwa nomwe wakawanda kuti urikutodiwa ini, Hapana, in life hapana asina kumbonza akapusa. Kushorwa nekutukwa kuriko, but hapasi pese paunotarisira kurumbidzwa. Imwe decision inogona kuonekwa iri wrong nevamwe, pamwe inenge itori wrong, but kana iriyo decision yako, go for it. And is it? Because you've also been married for many years, decades actually. Yeah. Yes. How have you then survived, as an artist? Senge baba zvangu ambuve worried
about kuti ma-artist anongoita mwana achisiya pamwana achisiya, which was, a stereotype yaitokwanisa kutobatika because zvaitoitika. How then do you manage to weather the storms and to be with the same wife for all these years, including, the highs? I don't know hangu, hapana munhu ari perfect. I wasn't perfect kwaari, she wasn't perfect kwandiri as well. Tiri vanhu, but the truth is effort yaunenge uchiisawo kuti build a certain image, it pays off. She was my advisor. Patime yacho yekunge zvakaomesesa, my mother also, she was still there, and my father also. I remember pamwe pachoni ndikatotama challenges, he would come uswera ine mumota vachitaura neni. So yeah, hapana munhu anogona ari ega. Yeah, unotobatsirwa nevamwe. And now also beyond the music, as we said, Kuti, your music, I guess the lyrical content has always then been positive. Have you then always been a man of God in you? Man of God angagara ari mere nguva yese, because now you're a pastor as well. Yeah. I don't know. Kana akanga arimo Mwari ndovaiziva. Asi kumadoro nekufara maita musati matendoko? No, handina kumbobvira ndatesta doro, handitozoteste doro. Kunyepa? Or even kubatidza fodya, nzango yefodya handisati. Saka pese apa chero pamaitoridza pese apa muchiridza kwakasiyana siyana, doro maitoti no, chii chaita kuti musarive neinterest naro? Ndakaona richikanganisa mamwe ema-artists akanga ari gifted vakanga vari kumberi kwedu, kuti munhu anga ane gift, munhu ane potential yekuenda kure. Ndaivaona vari far much better than us. So ndofunga kuti kana uyu ari better than inini, ndikamudaro kokuzoti inini ndozosvika papi. So ndaizvityira, ndaifunga kuti hapana zvandozokwanisa, ndaizvityira sterek. And also and kune life yo, as you said, kuti life inotosiyana, and you're thinking kuti ava ndo vakanzi vanogarawo mucomforteri avo vachingotsanziridza. Maybe your word for someone wekuti life haisi kutobalance, so akaita kutimwa nayo life ari parumana nzombe. My sister, ndofunga munhu wese ane that experience. Hapana vashoma vakakura vari mucomfort. In fact, ndakanotisa kuti vanhu vazhinji, especially vakazoita malawyers, madoctors, after independence vakadzidza kumaapatop kumusha, fees ichibhadharwa nemari yekutengesa kapu yedoro. Vamwe vakazopfeka boots, the first shoe yakapfeka anga akunzi chienda kuHarare kunotanga basa. But ukatarisa that person haasi pasame level. Zviri kungoreva kuti pauri iwe gamuchira kuti pane chiri kugadziriswa mumandiri. The way andofanirwa kutora naye zvinhu ndeyekuti ndikatsinzinya ndikaona the good life yandiri kuda, ndakubvunza Mwari kuti how do I get there? Because chambozoita kuti ndiwe nevision zvakanaka zvandiri kuda zviri kumberi. It means God, you are involved. Whether ndichafamba nebhutsi yekutsika pasi, taisa makadhi box mubhutsi umbozi inenge yaboka pasa, tichingofamba. Hazvishamisi. Iyo itori way yekuti Mwari ari kugadzira kuti even zvikafamba ukazobata mari yawabata, you remain yourself. I remember sometimes tichitaura kuna Tuku, taishare here and there, vati Bamin, chinoiita music hausiwo unoita, remain yourself.
So you find kuti handizivi kuti zvandaiudzwa ndo zvaiudzwawo here vamwe, but ndikuti my producer aindiudza izvozvo. I met other established artists vachindiudza izvozvo, you know. Saka ndinofungidzira kuti pauri ipapo pawakaomerwa strike pakanakisisa kuti uve necharacter yakasimba isingatyi nhamo. Even kana ukabata mari unongoziva kuti ai, money comes, money goes. Yes. Yeah. And dai ndikanzi ndadzokera kwekuyoko hazvindishamise ndakambenge ndiri kwani. You know. So hazvikushami, you know, imbotarisai my sister kuti munhu anoti aita mari dzese dzakawanda dzese